makachena. Ndakazongoona munhu obva ati vhozho kupinda murodi kumhanya kudai. Inini ndodini? Ndonzvengesa motikari kuti ndisamutsike. Iye avatomhanya wato pakati perodi. Ndonzvengesa motikari kubva azorohwa ngebhamba pakona rebhamba ubva asati akadonha mutara. Wakunda wenyu havachaonekwi sewakadzi mudzimba dzavo. Zvombo zvinenge zviri pabasa. Ino munochifunga kuti iyo pachayo inogara yakaita kunge zhonje kuti twi iyo pachayo. Haina nguva yekurara iyo pachayo twi. Pauti panosara munhu. Rega henyu muende kunguva, zvibereko zvenyu zvava zviri munhamo. Sekuru wako awa wakazi mari kwamambo kana uchitoda nhasi yomana ngatokaperekedza sekuru wako kwamambo akazodzokerere wakazi ene pana mukusanjera apa nezuro mari wakapandwa sekuru wako wazwa usana kuvharwa pamanangatira nasekuru wakazi ene pana mukusanjera mari kana nhasi utone mari manangatira ipasekuru ene kuna mukusanjera asapedze wangwana imi bai. Daiti nyairi kuna fala kwaso. Wakazi mna mambo makoni iyo kwa mambo makoni manangatira sasa madziso tuzuba na sekuru wako. Ndio kukukia mama ndio kapedza sekuzuru ibo. Hauna kana esiba Right. Uyu wakazi kwa mukotsanjira wari kuda zuru akatauriwa uyu. Right. Kwanzi chandinatidza ngechekuti chiremba mukotsanjera wacho wakatokubata ifuti. Eni ndiye akatoza abvise mari newe ubasa sekurisa mari we. Muchinyuzwa na sekuru mudzivise kwa mambo. Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Ndinotinda taungana tose anditi. Chatirungokurudzira runyararo anditi. Nyangwe mumwe naumwe ari pasaidi pewa akataura zvinobhowa kana akataura zvinodini, runyararo isindo ratinokoshesa. Towanza minyengetero anditi. So ndichatsanangudza kufamba pamusoro perwendo rwedu mamafambiro ataita anditi. Ndichatanga kupinda pane mukomana ari panapa uyu. Da kurondedzera pane mukomana ari panapa masenzera ake uyu. Tofunga sisa hamuna kuti taura kuti bedroom renyu nderipa anditi. Hamuna kuti udziroka. Todawo zijeke tasvika vatangopinda bedroom tikatodawo makey emba iyo anditi. Eni mudzimu wabva wabuda pakarepo. Mudzimu wabuda pakarepo pane chiwanhu chaitwa. Ndinodaridzira kuti varume wanga varimo mazoonawo. Chiwanhu chaitwa pa wanga vakabudirwa aenda vasvika varara pamubhedha wamai nababa. Ndozva zvaita izvi kuti mukomana auye nekuti anga akuda kusenza basa. Wasvika akarara pamubhedha. Asvika akarara pamubhedha, chatoitira kuti tiitewo nyore pakubata mukomana abva angouya nekuti panga paakuda kusenzwa basa. Saka tatasati atanga arya bota tikatayozve hatida roba. Ndobva tadini tatora hedu mukomana. Ndobva apa ndipo apa zvaisvika mukati mekuzi mumusha munodaro mine nyoka mukati memusha. Nekuti zviwo zviine chiremerera panzira yeubaba, kuti muone kupedzana zvakanaka munzira yekubaba.
mutsvairane munzira yeubaba. Izvi zvinotitaurira kuti zvakauya zviri munjera kana kuti muzviyo zvakaitwa chivanhu mukati memusha pamusoro pababa wenyu zviine chekuita nenhoroondo iyoyi. Baba wakazosvika mukati mekuti neniwo ndaakudawo kuti ndidini ndisarowo neubaba une chiremerera mukati memusha, ndinofanira kunge ndiine bhachi iri. Tochiuyawo ndiwazva apa ndo patinoti kana muri wadzidzisi muri wafundisi munenge meida kungosimbirira kuti mungonamata asi mumusha muine tsvina. Ekuti ndakwenda ndikasvika mukati mekuti ndakumboimba kuti wapeiwo wapeiwo nguva yekuchema zvidhoma zvavo, wapeiwo ndati wapeiwo nguva yekuchema zvidhoma zvavo, ndati wapeiwo zvidhoma zvavo, ndati wapeiwo nguva yekuchema zvidhoma zvavo. Waipinda mumbesa mukarima, waipinda mumbesa mukomana mukarima, waipinda mumabasa mukomana mukarima, waipinda mumadura mukomana mukapinda mukarima zvakare. Kana kuti mukagaisa bhaketi raifanira kupera ne3 days mune mechira muri 44 asi mumba pamunoona na munenge muri 2. Amen. Amen. Zvakare uyu mukomana uyu une mabasa. Wakanga ari kuvaine nguva yekuti wakadzi waende kunguva kasingaperi ndiye yauya achinanzwa mukati menhengo dzavo. Ndati wapeiwo nguva yekuchema zvidhoma zvavo, ndati wapeiwo ndati wapeiwo nguva yekuchema zvidhoma zvavo, ndati wapeiwo ndati wapeiwo kani wapeiwo nguva yekuchema zvidhoma zvavo, ndati wapeiwo ndati wapeiwo nguva yekuchema zvidhoma zvavo, ndati wapeiwo nguva yekuchema zvidhoma zvavo, ndati wapeiwo ndati wapeiwo ndati mupeiwo kane wapeiwo nguva yekuchema zvidhoma zvavo, ndati mupeiwo ndati mupeiwo mupeiwo nguva yekuchema zvidhoma zvavo, ndati mupeiwo mupeiwo nguva yekuchema zvidhoma zvavo.
Ndinokumbira runyararo. Ndinokumbira runyararo mukaita ruzha isusu tingoenda. Mukangoita ruzha kana kutonga makurwisana isusu tingoenda. Tinoda kuti tipedze basa redu murunyararo pasina akuwarwa pasina arwisa. Changamiro wakati basa ngariitwe murunyararo. Nanhasi muyuka namakwambana isusu tiripo tineta utona kuti inini nemi takuchikora mitemo ya mambo wedu. Saka zvizofambi kuita zvakanaka. Ndirutaura pamusoro pevakadzi wakasvika mukati mekunanzva izvi. Ndirurewa kuti pane wakadzi waenda kunguva kasingaperi makasununguka musimudze kutaure. Ndakaenda hemeni vanhu mairamba ndichitaura kuti ndiri urwara muchiramba. Kwakuti kwazi urwara ngezvako. Ndiripo ndakaenda ini ndirutoenda nanhasi. 7 months gogo. Ndichibhirida apa dzasiya ndichigara bangu achitori mupenyu. Svika ndatoguma. Takaenda mwedzi nanhasi urwara hatichina neropa baisi o. Koti kwazi urwara ngezvinhu zvako. Chine vakadzi wakashaya mabhurukwa achaitika mukati mekutora wakadzi wakatoriwa mabhurukwa. Wakatoriwa mabhurukwa ndiruzotomwotora wakatoiwa 5. Ndakatorawa 5 nepitikoti imwe. Zvaenda ari mukomana ake anga achita basa. Ndakatorawa 2 nepitikoti 1. Yaisham. Ya mukomana anga ine ndima huru. Right. Tochuya uyu. Ndiye ane nhorondo inosiririsa, inobaya, ingorwadza. Dati wapeiwo nguva yekutema zvuma zvavo. Dati wapeiwo kane. Dati wapeiwo nguva yekutema zvuma zvavo. Dati wapeiwo zvuma zvavo. Dati wapeiwo kane. Wapeiwo nguva yekutema zvuma zvavo. Dati wapeiwo zvuma zvavo. Dati mupeiwo Dati mupeiwo kane. Dati mupeiwo right. Iya ombei. Chudawo chidone kuti network yedu iri kubata here kana kuti masaisai edu ari kubata here atiri kushandisa pano. Mune murora Islet Winera akashaika. Uri muziti uri Dati wapeiwo. Kamera ngaiwandire ku. Dati wapeiwo. Kamera ngaida iende ipi kamera? Muri hasi kutora kamera. Amudzidzisi ba kamera nini? Andone basa atoita makore nemakore achishandisa. Yes, mimi musala muchita konzeresa confusion ba. Nyararai. Ngatinyarare tiziva kuti kwatuka. Zvine ruzha handidiba.
mukadzi wandiri kuti ari ndiye akushandiswa kutsvaira musha, achidzoka achiuya ichi choenda kumakuwa moona kwekatsikwa matsiko embwa, musikazivi kuti mbwa yacho ngeani. Gore mwana wangu ndoseka, ini ndisina mwana handiseki. Kwakachekwa kwakatsikwa. Ini pemurume wangu pakazi handi imbwa dzafamba apa, vanhu vakatoramba kutozvibvunzira kuti chii, asi matsiko aripo aiita kunga ebere kana kuti afa zvisinozwisisika. Pana eri hanzvadzi yangu pakatsikwa ndikasimuka kuti vanhu oye chinyi chatsika ichi, vanhu vakati imbwa ngori pano pangobikwa sadza nenyama, ndikati kutanga ngehanzvadzi yangu iye ere. Pana tete usina kana sondo pakatsikwa hatina pasati papera 1 week afu. Ndoda kuti patsiridzane varume vemukangano kuti nyaya yenyu ifambe zvakanaka. Tinoda kuti tibetserane. Mukubetserana kwatiruda toda kubetserana murunyararo handiti. Reti wini ndiye uri chikonzero une nyaya kuzi makambofamba iye akaziya nhoroondo ine chikuita marenge pfuti mumusha. Pfuti idzi makapedzisira makuita dziite mbiri. Kana dzanga dzakanaka maizodzipisirei. Chizwai manje munhu ari umuyu kumba kwawo kwakuino zveko, asi zveko zvekumba kwawo zvabatana nekuti patetwa dambudziko. Mandizwa zvemumusha memunhu ane zita riri zvabatana zvaita dambudziko. Dambudziko razvabatana richiita rati makandiuraireiwo, mhepo yedzinza rekwake yechitoo manga makaroora mukadzi wangu. Zvobva vachibatana kuita zviri, asi zita iri ndo riri handizi hangu kana ndirubanye pamunobva mataura kuti ayo pamusoro ndakubvunzwa vana mai vana baba pamwe ndarati yangu uruzi retwini ndiani ngazwani maita vana munhu uyu mutorwa baba ari apa mukadzi wemburo rakafa akatambwa ya uyu mutorwa maini kuziva matombozizwawo uyu mutorwa ari zvaita kuti zvidaro waifanira kuti murume wacho haazotenderwi kuti abereke imwe mhuri ba, obva aenda baasungwa musana. Hana mukadzi hana mwana. Ndino zviripo mukororo wangu hana mukadzi hana mwana. Yakatambwa iri mumukati yatiri kutaura. Saka isusu tinoti tikuonesei chokwadi. Tikuonesei chokwadi zvimwe zvinhu zvigadzirisike handiti? Musati muri vafundisi ba, muine mitoro mumisha. Nemiwo murege kuenda kuvafundisi vanoti ngatinamate ubate 3 ubate 4 ubate 6 dzemunamato upenyu uchaita right. Iwe uritwa mukadzi neizvi. Kwanza makumbo ako haasita zvakanaka. Wafundisi wedu wariko mazavaza famba mativi mana. Uyo urudi makumbo haasita zvakanaka woziva kuti famba mativi mana. Wadziwa makumbo tinao takutofamba nemudondoro mudondoro ndakufamba nawo ngemakumbo. Saka ndinoda kuti iri ndo raita nyaya iyi. Iri ndo raita nyaya iyi. Rinoda kuti rigadziriswe.
zvatinotoona tese tinonamata, but kana tine tsvina mumusha hatisi kunamata ba. Tese tinonamata, but kana tichiroyana mumusha hatisi kunamata ba. Zvamuona ndotoendawo kuchechi, utotungamirawo sangano, utotungamirawo vanhu vakaitwa kunga imimi. Asi mhando yezviro izvi ndatanga kuzvionawo nhasi kuti muroora unopinda umu, mwana obva anosungwa musana mbereko haichabati nemukadzi zvinobva chinesa. Oite nyeru munhu akafa muri takapedzisira kufa. Ndofunga ndakambozvitaura pandakauya panati pane rufu ruda kuuya, asi imimi muri kufamba muri matare hamuchazofiba. Asi wari kunze kwematare wacho waine mukana mukuru wekuti wafi. Ndimi maifanira kunge muine zita riri umu, akagara umu, ekuti mukadzi wafawo ndimi maidikana. Saka parikudikana kuti iyi chine nyaya ndavachaita mutorwa. Mutorwa anga aine nyaya dzekumusha kwake. Murundizwa tiri pamwe chete. Mutorwa anga aine nyaya dzekumusha kwake, dzekuti haarorwiba. Mandibata ati haarorwiba, isu vatenda vatadini, vataroora. Zvikomo zvinofanana chii? Mute vataenda vatadini, vataroora. Tapedza kuroora, chiro chakanga charorerwa mudzimai vachaenda kodini, kobatana nezvemumusha menyu kudini, kuita chimwe kwakuchiuraya manje, kwakuchiuraya manje. Nhasi arume arikuti mabasa toendepi. Mukadzi ari kutoya kuhope, osvika oshanda nemi varume zvakanyanya, kushanda zvekuti munomuka misana yachitonga marara muchidhiraivha tirakita yakabata zvisingaiti. Saka izvi tichaona kuti tokubetseredzai sei kuti izvi zvigadzirisike. Anditi toona tobetseredza sei kuti izvi zvigadzirisike, dambudziko ripere, rufu apere. Kana tisina kupedzeredza zvakanaka neichi, aiwa kunodikana kuti pagadziso pete chikaranga ngechiwana. Kune vamwe vanhu inini ndinoti handina nguva yekutsoropodza kana kutukana. Ndinomboona mamwe mafundisi mumarufumu, ano mufundisi unogona kuparidza ngezvomwe mufundisi, mufundisi unogona kutuka n'anga, n'anga inogona kutuka muprofita. Asi chatinoda isu pamisheni yedu kuti wani mimi miite zvakanaka, wane zvidhoma motipa wotopisa, wakaromba toya toparadza urombwa. Iri umu yayo ihombe umu. Inini handigari munomba, handitozivi kuti rete ndiani ndinotomuonawo pano umu. Ndomubvunza chimiro izvozvizvi, wakamira parutivi penyu baba, ndiriona ari mupfupi, ari musvipa, mupfupi ari musvipa. Zviri kudikana kuti zvigadziriswe panhoroondo iri mukati memumusha menyu iyi. Mungapedza maprofita, munotipedza isu maprofita, mopedza mabhishopi, mopedza n'anga. Ndakambozwa chiremba Mukosanyira taura achiti ngozi haitombodi Jesu Kristu ba. Ndakabva ndoti hawataura sokohombe, ngozi haidi Jesu Kristu ba. Ukaona uine ngozi kumba kwenyu mechiti makumboenda kuonamata, ingawa kuri kuAFM, ingawa kuri kuMethodist, ingawa iri yekwenyu inozi Ebenezer Apostolic, urunyeperwa. Mushonga wengozi uenda kobwira kudzinza ramakashaishira. Mwina chiremba wanokubatsiridzai sezvo ungano yamiri nayo nhasi.
kumbiro nimbo buyena mabongo. Mune norondo baba. Yaita wane zuro. Ngedzimure mushamenyi. Nyaya iri pano ngekuti mimi nesu tibetserana handizvo. Tikanga tobetserana apa patikane kutendererwa kana kupedzerana nguwa. Tere kuti tifambe zvinhu zviri straight. Zvinhu zvodini zvofamba zvakanaka. Handiti. Mune nhau ine chekuita nemushonga wamaikwizirwa panyama penyu. Zviya zvichitonge maenda kobetserwa asi matemwa nyura dzisina kururama. Matemwa nyura dzisina kururama. Nhoroondo yandinotaura iyi musikaiziya hamuiziyi, mechiiziya muiziya tofamba kuenda mberi. Tofamba kuenda mberi. Uyu pane hongu kana kwete ndo anza kwete hora iti hongu kama iboze wazi hongu. Pane nyaya inodikana kuti mugadziriswe nekuti munogwenzi dai mukati mekungerekizo pyauzi iri ngofanira kuti muende mauri shamba. Mune muti wamakapiwa kuti munofanira kuenda mugezani. Tiri pamwe ere musharukwa? Mvura dzekugeza. Musharukwa. Shonga kuzenda ugezo ubatsirikane zvidai ufambe zvakadai. Handichatonderi. Handichatonderi, ungogona unga uripo ngekuti zvekubatsirika. Ivi ngenyi mechida kungofamba muri mega. Kufamba ndiri ndega. Kupfurikidza ngematambudziko ayendaisangana nawo. Handiti. Ndo maifamba muri mega. Ndani akasima zviro mushamenyi muna mato zvinenge mazai. Pane maprofiti ekuzioni wakamboshandisa mazai paumba. Wakashandisei? Mazai paumba. Mazvona uri makashandisiwa mazai but haana zvakabatsira. Tinenge tindoti tiri kubatsira. Muri right. Ndati mashandisa mazai but haana zvakadini zvakabatsira. Kumba kwenyu kune nyaya musharukwa. Vanhu vari kumhanya komuri wazwa here? Ndiri kuda hongu kwete. Vanhu vari kumhanya. Yode. Ndaiwazwa. Izvozvi handisi kuwazwa. Pamusoro peumba. Maiwazwa? Vari kudai havo. Ndaiwazwa. Vari kudai havo. Vari kudai havo. Mapedza moenda kuchechi moti shanda. Shanda. Oh, shanda. Shanda.
Shanda. Mukomana uyu mafambiro anenge ari kuita ka uri kuzodamburira muti wamakapiwa uya kuziendai modini moshambe ndio konoti gidhiri unenge uri kuenda kovharira akomana mabasa kudai unenge uri kupinda mumusha dzimba dzanetsa iwe unenge uri kuenda kuti ndinyanya kufara nguva ino ini ndogara ndakataura kuti usiku hationiba tingoona masikati. Ndinonakirwa maningi nekuti aro yachiona anona ndiro yechidoko asi amugona kugurisira makore angu nokuda kweuroya kwenyu. Isusu vanongotwenga waroi chete. Waroi ndio watinozondana nawo. Ndoda kuti pagadziriswe baba. Mumusha hamuna kumira zvakanaka. Wanongori mumama wako kekubvepi? Wanhu handimbozivi izvo ndaindozwa pamusoro peumba dai mudzimai wangu aripo waiwitnesa zvaikuta kuti gidi pamusoro pemba. Alright. Waiwitnesa izvo zvenini handitombozivi kuti waibvepi, handizivi. Ndingokumbirawo kuti kana vichiita kumbosvikiwa handizerechera. Kurongwa munhu achiri kutsanangurwa tsanangudzo. Irai zvitsanangurike kusimbe zvito zvadiwa. Irai. Nzai. Rukumbira ubvunzo pane zviro zvababa vangu zvabatwa zvirapo wabvuma here kuti ngezvake zvanga inazvo? Iyo yatozvitonga. Baba ngezvani? Ngezvenyu? Imimba takati kuya ngatende kuna mukotsanjera. Imimba katsanangura mukadzokera kune murume. Ariye umwe munhu wakaya pana. Makazi namambo. Zisai mari mwende kuna mukotsanjera. Manakatira. Sekuru wako awa. Wakazi mari kwa mambo kana uchitoda nhasi yo manakatira ndokaperekedza sekuru wako. Kwa mambo akazodzokerere. Wakazi ene pana mukotsanjera apa nezuro mari. Wakapata sekuru wako. Wazwa? Usana kuvharwa pamanakatira. Nasekuru wakazi ene pana mukotsanjera mari. Kana nhasi utori mari manakatira. Ipase kuti kuna mukotsanjera. Asapedza wangwana imi bai. Haidi nyairi kuna fara kwaso. Wakazi mna mambo makoni. Iyo kwa mambo makoni manakatira. Sasa madziso tuzuba na sekuru wako. Iyo kumbukira mama ndoka pale zase kuzuru ibo. Hauna kana nesi bai. Right. Uyu wakazi kwa mukotsanjera wari kuda zuru akatauriwa uyu. Right. Kwanzi chandinatidza ngechekuti chiremba mukotsanjera wacho wakatokubata ifuti. Eni ndiye akataudza abvise mari. Newe ubasa sekurisa mari we. Muchinyudzwa na sekuru mudzivise kwa mambo. Ita. Ndinodawo kuti izvi. Ndongo mawe. Mukotsanjera waita sei akazika abvise mari zuru akarambo. Uvuze kuromba tanazo atandiwe gaba watanga musiyo wakawa takubvisa zviro kanyepera kurwara pfungwa panapa. Uri mumira zvapedza kudaro wakaramba kuti hauna piro. Wakaramba kuti hauna piro. Tikati pindai mumba mutore piro yemurume uyu. Murume uyu akatora piro ikauya ndikati inini handisida kuibata kana mumwe munhu anoibata. Takurei piro yabambo awo muuye nayo pano. Ikauyiwa nayo apa. Ndakapinda mumota nehama dzawo. Wakasvika pano tikati zunguzai chii? Takati vhuruzai chii? Yakabudei. Waramba kuti handina piro. Saka itsika yawo. Ndinotofana kuti chirembo wakatokubata ifuti. Wakatobatwa futi chirembo wakakubatai. Sekuru mukotsanjera wakakubatai. Hanzi makabatwa.
vamada uchitire gatiti chiuye manje wakada kurerekera boti ndione kuti pamwe ndinokunda aiwa nyaya isupinda ba wakati mari ndochida kuti dai ito dzikamai sekuri ramuna manakatire wenyu dzikamai tikana kwa mambo uko kau muri kuonyudzana wakati nharo vakomana waide vari apawo ndochikumbira utiende kumba tambudza iwewe unoona suro paya dare renyu unoona zuro dare renyu ranga rakuda kuguka netsika iyo ini ndandigoni kusenza pane ruzhabo imi mamenoti murumboita sei imwe misha tinoenda tinopedza nyaya zvakanaka uvuze kuromba tanazo hatandiwo wegaba watanga musiyo wakauya takubvisa zviro ukanyepera kurwara pfungwa panapa uri mumira zvapedza kudaro wakaramba kuti hauna piro tikati pindai mumba mutore piro yemurume uyu akatora piro ikauya ndikati inini handisida kuibata kana mumwe munhu anoibata takurei piro yabambo awo muuye nayo pano ikauyiwa nayo apa ndakapinda mumota nehama dzawo wakasvika pano tikati zunguzai chii takati vhurudzai chii yakabudei waramba kuti handina piro saka itsika yawo ndinotofanira kuti chirembo tikubatai futi wakatobatwa futi chirembo wakubatai sekuru mukotsanjera wakakubatai hanzi makabatwa vamada uchitire gatiti chiuye manje wakada kurerekera boti ndione kuti pamwe ndinokunda aiwa nyaya isupinda ba ndochida kuti dai ito dzikamai sekuri ramuna manakatire wenyu dzikamai tikana kwa mambo uko kau muri kuonyudzana wakati nharo vakomana waide vari apawo ndochikumbira utiende kumba tambudza iwewe unoona suro paya dare renyu unoona zuro dare renyu ranga rakuda kuguka netsika iyo ini ndandigoni kusenza pane ruzhabo imi mamenoti murumboita sei imwe misha tinoenda tinopedza nyaya zvakanaka zvekuti izvo zviri kutaurwa zvacho inini hapana icho ndiri kudini icho ndiri kuziva kuti ichi ndicho ndakaromba kuti ndione kuita upenyu hwakadini hwakanaka asi inini kubatsirwa ndaidini ndaibatsirwa ngedzimwe nzira idzo muri kutaura pano mataura zvishona yakada kuti bhende mbichana yakabhenda papo inini ndati kwamaienda mweibatsirwa musasanganise nyaya yakuti kubatsirwa nekuti kuromba handiti inini ndati kwamaienda mweibatsirwa ndokwane zvinhu zvimwe zvamusha zvandiri kubvunza kuti anhu aimhanyamo maiazwa here mukati munoazwa ika ndo vatoda tiende kutarisa kuti zvakaita zviro rudzii tichibetserane kubva ivo papo nekuti zvirudzimbira arumaya mukati memabasa saka ndati inini hambai ndatedza ndokumbirawo izviso pane zvasarira zvakakosha zvitiro bvunzo baba wangu une uti kumba uku neapa kusaziva kuti uko kwacho kwakamira sei
Alright, ndio mvunzo wandado wabvunza wakandikoshera ndini ndiri kugara pana. Kure zvakadi ndikenge apa tese. Sure. nhasi ndiri kuti ngazvipera asi wachandipa magwere ekuti ndihengoto wakandishandisa makore akawanda. Alright. Ehe. Kutambudzika ndotoroti warume ndiri urwara zvikazi kwazi hatitofunge mukadzi. Nanhasi abatanini wangu akandimwa muno kwanga akagara kwakega kuzviita zindoga mamukangaro. Zindoga cheshe kuzviita zindoga cheshe murume mukuru. Evidence iripo hapana unoda urambe zvinhu zvandotowa tichiona munhu wese. Chimwe chikazoonekwa pasi pemedzi. Awa ndio nomukomoda. Uzi uya tibatane nawamweni unoramba. Unoramba.
mabhurukwa akurongedzwawo muwardrobe mukarinanika pawaya riregere kuzotorwa futi kwenda koti mudumbu unogeza kurura urudurura razibheri basi iruru zvirapa Matinda bazane foshoro kurumidza yo. Munongedza ru. Chirumbutika chipambaira. Why dysfunction the acute in the conference of fasting without time? The Lord to be my angel casting the devil out of trouble or resign be the battle with the angel for us. Usanyeberwe kuti wangoenda nezviroba tinotora zviripo. Good.
tauri chokwadi ino vakasema takaenda right itabasa chiremba nakabata ichiraki chichisari chatizisa chimwe chiri kudzika pasi kuita kuti ndisvike mukati mekusvika teketerai baba kuti zvese zvandakapiwa zvingadai zvikasanduka ndikuti ndiri kubatsirwa muye muomberere zvemara mudzimu wakabuda uchiti mune zvemakaenda kosamba omberere gombe ndakapiwa ugama sei kudai munyatsa kudai vakasununguka zvese zvandakapiwa ndizvozvo handichakutauriri zvese zvamakapiwa mukabatsirwa nzira dzakumuke zvese izvo ndakapiwa ndiri kuti ndiri kudini ndiri kubatsirika kuti zvanga zvakashata zvichikanganisa vamwe ngazvifumurwe baya netsvimbo pakati pegomba dzimwe hama dzese gezai mubhaketi rimwe mvura maoko chitura majambo nenyama ngazvifumuka hama dzese pananai mukana musamhanye Dice, tiene chero baba, pinyai maoko Yini dinonya sisa adina ulichobadi dinonya sisa
chokwadi. Iwe unonyadzisa, hautauri chokwadi. Iwe unonyadzisa, hautauri chokwadi. Iwe unonyadzisa chokwadi. Idzi ndinoimbori dzanga dziri mhiko dzekuti muri kugadzirisa mushoya muchiti muri kupinga pasi pama muri kupinga ipasi pasi mhepo anomupinga mhepo kupinga mhepo ngekutambudzika. Mhepo maipinga mhepo ipi? Matambudziko aendaisangana ndakasangana. Maipipa izvi musingabvisi ngei? Maicherera pamusoro muchitadza kuchera ngei? Ibasa badzire ndiri muonesa kuti maipingira zviro tsvina mumusha. Regai tifambe hedu. Apa ndakabva kutoisa futi dzisa zvinonga zvakashaishika kwete kuzvicherera mvura. Uyu ndiangari danger. Uyu ndakabatsirwa kwazi apo ndakaisa futi. ngekuti mwaakuziya ndizvo zvaiva chiraiva ndataura nehasha kwazi ngekuti mwaakuziya inini ndaisa apa ndiri kubatsirwa. Ndataura nehasha handije chiri kuerekea takaisa tiri kubatsirwa iyi tambo yacho kwakuri kubatsirwa munamato minamato iri kubuda iwo munhu wayakoisa minamato waMwari vatiri netambo munazina mainasi ndingozvitenda kuti izvi takambotaura kuti musha mungoda kudzika gore. Izvi zvine chekuita maringe ngemheni zvine matambo dzemagetsi muri kuti here anditi ini ndiri kuti ndiri kubatsirwa asi hazvisi kuoneka hamusi kumbonesa handina kubatsirwazve zvondakabatsirwa izvomuziya unoda kusiya ini ndiri kuda kubatsirwa mapona asi handina kuti kuisa izvo zvekuti zvikwadze munhu kana kuti zvinokwadza izvi zvinokwadza hazvo asi handina zvikwadzani panapa tikubatsirika zviri nyore saka ngatisashore panapa tikubatsirika zviri nyore saka une mashoko ako imbochengeta zvakadzikama tikubatsirika zvakanaka panapa mashoko ako imbochengeta magodoro ndio ane rimwe racho rabviswa pakati apo takaisa zuva rimwe ndiri kubatsirwa kutambudzika kwete kuti ndakaenda koorombera munhu kuti afepa handina kuenda koorombera munhu kuti afepa handina kuenda koorombera munhu kuti afe mapurisa zvese vakanaka pamwe ngepape hapana zvimwe zvasara
Zimwe zvasara ngezvekare zvese. Apa pane pegi pangu ite. Zvinika iko kuti rakashata zve kuti ndiri takada pakacheriwa. Kana kuti chimbotarisa pakati penyika. Pakaburi apa. Hapasi pekungochera udzika pasi. Handiri. Oi. Unisakadi. Hakuite uko. Pakati pemita. Quase tarisa pakati. Ero. Ara o iplastic nera ori. Ero. Apa pane pegi. Botsika Mashure. Sasa usina chivo. Handinyanya hangu kushora wamwana achiremba ba. Asi chinguri ndakatanga kubatsira uyu munhu weko. Uyu munhu asibo. Hauntofanira kusungwa munhu anodai soyo. Munhu ari mudambudziko kwakusiya wogadzira rimwe dambudziko manje. Imi kwandisakamboiona iyi. Moto wacho unoda kuvhutirwa. Ndoda kuti upfudziwe madokera apa toda kuti tuwane kupisa zviro zvedu izvi. Yeni mune nyaya iri umu yatoda kuti tigadzirise baba. Mune nyaya iri mukati umu yatoda kuti tigadzirise. Ndifunga naboda kuiti bate munguva yapfuura iyi. Bandaisiya tikati ngatichiende kumba. Taenda kumba tunobatsira. Imi maonakane kuti munhu unobatsirika wakanaka. Kozi haapedzi nguva. Maifanira kuva imimi zvekutaura mukati umu. Nanhasi muri mushoferi. Muri bata shona yangu. Ndiri kuti muri driver. Handiti? Kwazi maifanira kunga muchiri kutodaro. Dai mukachembera sei. Mushoferi mune nyaya iri kusvika mukati mekuita kunga chinonzi ivhiri raputika. Zvichiita kunga munhu aenda kunopinda pamuti. Ndikuti kuenda kopinda pamuti zvichibva zvazoita kunge vasvika futi mukati mekurowa munhu. Makaenda here mukati sori? Makaenda mukati sori? Mune dzinza here wamakaendawo naye kuti waperekedze kusori? Kusori. Pakarohwa munhu. Hapana dzinza wendakaenda naye. Mune nyaya pevhiri kuputika. Uyo bhazi rikadonha. Pakafa 1-6. Wese ndakaedza kubvunza ndichitenderera ndichiti sori. Ndakanga ndina munin'ina wangu wepana wakashayika. Waigara apa ndiye wakandiperekedza umu ndakafamba imomo. Wakaita zvakanaka musharukwa. Ndoda kuti tikudetseredze. Bhodhoro iri rinoratidza kuti mune mweya iri kuchema. Ndosaka ndiri kubvunza nyaya yekuti pane chakaputika. Ndoda kuti ndikutaura kuti chinhu chimwe chete. Vaita kudaro mune dzimwe mhepo dziri kubuda kudaro dzinofanira kusvika mukati mekuti dzigadziriswe mukati memusha. Iyi inogadzirisika ngekuti hamuna kuita michidini michidaba. Yakafanana nekuti itsaona yaitika. Haina kuitika michidini michidaba. Asi munoziva kuti panoitika tsaona muno vamwe vanhu kana dzimwe hama dzinorwadziwa nevamwe vanhu
wanenge wapinda pasi kamuendero dzopedzisira dzakuti ini ndinoda kutombosvika waya ndine mukana kufambira kuti chii chaitika ndibva ragadzira driver wacho adini kufa. But tiri mukati memigwagwa zvakanangana hazviposhani ba. Parudikana kuti pagadzirwe shakutaurira zvinodikana kuti zvinge zvichiitwa nekuti usoro hauna kusvika mukati mekupedzwa dzese ba. Saka musina kusvika mukati mekupedza dzese usori uyu zvaane chekuita marenge nekuti dzimwe dzamakati sori waya wakuyako kana mumusha menyu kuti imi avo kawaita sori ko isusu hatisani. Saka ivo papo ndopandoti pasvike mukati mekuti tikubetseredzei kuti tione kuti zvinogadziriswa sei kuti dambudziko risvike mukati mekudini mekupera. Ndo rimwe riri kusvika mukati mekukonzeresa kuti nhamo nematambudziko mukati memusha zvive zvichisvika mukati mekugara nekusingaperi. Maedza kuda kuti mukati meupenyu muite ichi zvosvika mukati mekusunga kana zvosvika mukati mekunesa zvosvika mukati mekurema. Chaita tione kuti kana kuti chaita inandizvizivi kuti maita zvokudhiraivha tichada kuti tione inyaya yemukomana uyu ndiye ari kutaura panapa kuti pane zvevhiri rakazosvika mukati mekunge richizoputika pakasvika mukadaro sematsokwa muri kusvika mukati mekutsinira. Saka tinotarisa kuti izvozvi tida kuti ive tine mukana kuti tibva tasunungura kana kuti zvinhu zvigadziriswe zvobva zvasvika mukati meudini mekupera. Nyaya iri mukati memusha inoda kugadziriswa. Yaisi nyaya inosvika mukati mekuti ngatibate masoe kana ngatibate dombo kana ngatibate nhombo ba. Inyaya inoda kusvika mukati mekudini mekugadziriswa zvopera. Saka izvi zvinoda kuti mubatane semhuri warume sezvamungori paine kutariswa kuti tinoshandisa chii kana toita sei kuti mweya uyu inge ichisvika mukati mekuzorora kana kuti mweya iyi isaregere kuva iine mukati mekuramba ichikuteverai sekuita unga imimi muri kutorushofera nekuti nazvinoda kuti isvike mukati mekuti munge muchishofera kusvika imimi yapedza vanhu mukati memusha muchisvika mukati mekufambawo maamega. Sezvo ndambotaura pamashure apo kuti kumba inoona kuine vanhu angari kusvika mukati mekungana hazvina kuzototi torerawo nguva nekuti zvinhu zvacho imimi makamava kutibetsera kuti zvinhu zvikurumidze kudini kufamba zvakanaka. Handiti kouya uyu musinu uyu musinu une masina aya mukati aya nemazita arimo zviya musini rega ndiwerenge tsamba iri pano. Aiwa ndido kakabvisa mushi muna misho mukanganwa Michael. Ndi Michael. Michael. Urivi? Na Monica. Junior mkanganwa. Sorry, pepa hajo ruba roga. Kohambo za chidini manje mugabo muiswa matsito. Mugabo wamba uri mushando wekubatsirika utaipiwa uchechi tichiita mushando wekuti kana mhepo dzouya dzivharike mazita emhuri yangu. Ino dzakavharika here? Ndizvo vekuti zvisina kutovharika matambudziko kuti ndori nawo. Imhuri yangu yotaizvidzivirira matambudziko. Ndidai musharuka. Uko hakusi kuzvidzivirira. Mune muri kumwa mudzivirira kuzvikuwadza. Kuzvikuwadza. Ndizvozvo. Iri ivhu rekumbura jecha. Alright.
koya Msinu. Masina achazobuda anga arimo manje. Mvura ndo Masina asho. Ndo sini repo. Makaipiwa chechi. Ngezvekuchechi zvese hapana chinganga. Alright. Chiripo ichi. Kuzioni. Asi kana chinganga chiripo. Chinganga ichi mubatsiri wacho wekuzioni wacho ndiye wakaita nganga ichi. Chinganga ichi chiripo ichi. Nganga dzaka ndizvo ndiri kuedza kutaura. Mubatsiri wekuzioni wakaisa ichocho. Kana akaisa ichocho. Notana chiremba musati nganga kutonga dzakashata ba dzinomboshata ba. Vanhu ndio wakashata wanoenda kokumbira zvavanoda ikuku. Zvidi kana kuti zvigadzirwe izvi. Zviite zvakanaka panhorondo yatiri kutaura. Irudi kana kuti igadzirwe. Ikuonekwa kuti okumbirwa kuzi masori anoitwa sei. Kune dzimwe hama dzamusina kupedza kuti sori handiti. Zvogadziriswa zvinhu zvotanga kufamba zvakanaka. Mabasa ndinofara nekuti mumwavha ati ndatofonewa nasu mabasa. Mangwana cheyevi yakubasa. Zvichiroti zvakutotanga kuoneka kudini kushanduka kwazvo nekufamba kwazvo. Right. Ndichauya pana sisireti ya. Ndombobvunza musati mwaenda uko. Ndoda kuti tibvunze tinase kugara ndanadza kuziva maererano nebasa radini irori. Rabatika izvozvo mabvunza. Hapana icho apo mwapesa maererano neupenyu hwangu ndichidhiraivha. Tsaona yakaitika paManika Bridge. Pamwe mwanga pamwe munoiziya yebhazi raMurera. Igore ripi? 2003 muna Machi. Ndizi. Ndipo rakadonha nebhazi paManika Bridge apo. Pekukwidza kuenda paMigamu paya pachikorovhati chiri apa chiri. Ndipo pakaputika vhiri rikaenda kodonhera pazeri pekorovhati riya. Rikarovera pachimuti zveshu. Sekutsanangura uko madini. Ukomaita ndizvo zvakaitika zveshuwa. Tikazofamba door to door uko ndaifamba uko nababa munini Steven bana. Ndiye wakandiperekedza kundobata maoko. Zvichopfuura. Yemunhu wakarohwa. Ndainge ndirubva paHauna. Kuma3. Ndirubva paHauna kuma3 ndisati ndasvika paGatsi paya. Pane umwe murume wakanga wari kunze kwerodi. Wakarara ipopo wakadini. Wakazorora. Murume uyu wairwara ngepfungwa. Anga aina mukoma wacho. Saka aina mukoma wacho uyu. Wakabva wati apo saimuka kuma3 ndaakukwidza kuendepi kwaMutare. Ndiri kubvira kufamba murodhi hamunei. Hamuna vanhu ba. Makachena. Ndakazongoona munhu obva ati vhozho. Kupinda murodhi kumhanya kudai. Inini ndodini. Ndonzvengesa motikari. Kuti ndisamutsike iye havatomhanya wato pakati perodhi. Ndonzvengesa motikari. Kubva azorohwa ngebhamba. Pakona rebhamba ubva asara akadonha mutara. Ini kubva ndabuda murodhi. Gojo rakazongomira wapo rakandodi. Apo rakamirira. Tikatora munhu tikamuendesa kuchipatara ari mupenyu. Ndamuendesa kuchipatara wakatorwa akaendeswa kwaMutare. Aendeswa kwaMutare manheru acho akadii? Akafa. Afa kudaro. Takatorana newe wainge ari inspekta wedu kuenda komirirei rufu rwacho neumwe mubatsiri wekuzioni aiitwa Kasu. Ndiye ndaifamba naye achiti ari kundibatsira panyaya dzipi idzodzo idzi. Taenda naye tichibatsirana mudzinza umu. Hapana uyo ndakataura naye kuti ndizvo zvaitika tibatsirei kunze
asi vanhu vaizviziva havo. Saka zvadaro uyu kumapurisa wakatarisa izvo vanoita zvese, wapedza kutarisa izvo vanoita zvese wakabva wadini, yaita police case. Yaita police case zuva kunyanga kukoti, ndakaenda kukoti kunyanga, ndaenda kunyanga kukoti, ndakasvika ava vanhu wemunhu wakashaika hawana kuuya ba, kechipiri hawana kuuya, kechitatu hawana kuuya. Nyaya iyi kubva yadini, kubva yakanzerwa. Apa parufo pacho bhurangeti rangu iro ndakatora kuti timuputire nekumutakura kuenda kuchipatara. Ndakati adini hake abva andochengetwa hake naro. Ndizvo izvo ndakadini, izvo ndakaita. Izvi zvevanhu ava kusauya uko wakaita kukoti yanga iri nyaya yekuti anga ari mapostori. Haana kuzotowigwa pachipostori ba, wakazondowigwawo senyi semunhu asiri mupostori ba. Saka wakadini, wakati isisu hatimbozvifambiri ba izvo zvezvo ngekuti tiri mapostori. Apo taida kutaura nawo pese waiti tiri mapostori, wairamba. Ndiyo nyaya idzo mwabata idzo, ichokwadi. Ndinotenda hangu mundi muresi kuchema musasachema zvinhu zvinoitika unosununguru musakachema musharuka. Maporeswa mataura chokwadi, nedenga rinokurerutsirai, nedenga rinokusunungurai, kana nemhuri chaiyo inokuchenesai, kana midzimu yekwenyu chaiyo inotaka kufamba nemi, yatoo neruvhumbamiro yeinenge yakuitawo pamusoro penyu. Tichati tichibetseredzani, nekuti wasina kuya wachizwa wachizviti wapostori wanowo zvinhu zvawaita. Apa zvese zvamuri kutaura matsaona, hakuzi kuti ndimi maidini maizviita ngekudaba, itsaona. Saka mweya inofanira kuzva ine mukana yekuti inogona kusvika mukati mekuti tiikumbirire kuti aiwa wasina kusvikirwawo wachizima sorry kusaiziya. Toita chikaranga nechiwano chine chidini chine chidikana, asi uyu returi pane zvakataura mudzimu kuzi wakaromba kudhiraivha, handiwo waidhiraivha ba. Ndizvo zvaitaura mudzimu, ndikofunga vanhu vese wakazvizwa. Ine handina kuromba kudhiraivha. Asi kuti mukati mwekungobetseredzwa kana muri mwakabuda izvozvo handichaziviwo. Iyo nyaya taipedza kare, nyaya taipedza kare. Chamungotaima tukomborerwa ndanga ndisina kunatsa kuizwa ba, ngekuti kana vanhu wese wainge wakateerera waikazwa kuti handiwe waidhiraivha ba. Pane chiro chaidini chaidhiraivha. Ndikatubatsira sekuru, muziyo uyu ndiyo yaikukanganisirai sekuru. Handii munoona kuti makasvika mukati mumusha achita kugadzira musha iye ari saizi muziyo uyu. Handiti maona futi kuti mumwe wakauya bva ati ndiri kugadzira musha, handisai ndamboona mhiko dzakadai isinzi dzichiperekerwa kuti bhatiri nemauya. Saka ndizvo ndinoda kuti zvangu zvinatse kubuda pachena. Ndo tiri kutotaura kuti vadini, vanatse kuziya mumiriro uyo zvakaita nemutorero uyo zvakaita. Imimi zvatakuita sekuru manje, imimi regai kuti isusu tabva kubetsera yandirika moenda kotsvaga rimwe rubatsiro, ndo mamuri kuwira muri mega imi. Ende ndo zvinozoita futi vanhu vakufungire kuti timbori pamwe chete wakuzobuda mudanga kuenda magoega senyi. Ndo mamuri kuenda kosangana netsvina, because izvi muri tori makabatsiwa izvi. Hakuna kubatsiwa ba kwekuti munoiswa matsito mukati, hamuzivi zvinoreva tsito ba nemazita kwakuvharwa mugabongo. Kuzviva hamuna chinhu chamunoita pa paupenyu. Wakazi kudzima moto
Muntu saka zvinoti zvisvike mukati mekuti izvi tichaita zvinhu zvokuti izvi zvipiswe pachena. Pakupiswa chonakidza ngechekuti muridzi wazvo ndio unonyanya kubhoikana, unozviramba pavanhu asi nechemumwoyo unoridza mhere. Saka ndo panonyanya kundinakidza iwopa. Saka ndichada kuti ruzhinji we kuromba uko ndakaita makuzwa. Ngatisafambe tichizotaura ngepasipo ba. Urombwa hwangu ndiwo uri apo mauzwa. Kana paine humwe ndikuona kuti wabatsiri wadini. Isu chinhu zvatakubatsiridzai ndo zvatataura zvematsaona vakasakanikwa nawo kuti zvisvike chigadzirisa kuti zvinhu zvidini zvifambe zvakanaka nditi. Saka apa vatichaita tichada kuti chiremba wachaenda nazvo apo, muchatorana nachiremba muendana nazvo apo, zuva zvine mukana wekuti zvidini zvipiswe zvanidi. Ndichada kuti kana zvopiswa zvapera kubaka muchatorapo hupfu hwamunoenda muchikanda futi pachoto pacho. Then asi musikana uyu turutaura chiti kune nyaya. Makamikiromba kwawo. Makamikiromba kwawo handiti. Kune nyaya musikana. Saka richada kuti titaudzane pazvinhu zvingodikanwa kuti zviitwe nhasi. Zvobva zvapedzwa. Ndobva taita mukoma wedu tichakupai kuti museenzese zvinoenda kogadzira simba rehurume wenyu. Murege kusungwa pambereko. Asi zvachakwanisa kuita iko zvino, chaida kuti tive tiine mvura nezvishando zvatichaita zvatichapa munhu mumwe namumwe aende aseenzese kumba kwake. Saka izvi ndokumbira kuti chiremba wazvitorawo. Ndinenge ndichida kuti ndinyatse kuonawo kuti kana ndokumbirawo pane mvura, ndokumbirawo mvura mukapu. Ndotoka mukoma T1 wanyatse kuona kuti nditoka mukoma T1 wanyatse kuona ka because handisi nyatsaona kuti chii. Mukoma T1 muri kuona. Kuona. Mamuona. Nengo kai. Ya nengo man. Ya nengo yechirume tambo dzemagetsi anogwina. Vanhu kuvarume wobva havo vari kubvako. Vanhu kuvarume vari kubvako zviri kunetsa. Varume vavachaonesa wakunda wenyu sewakadzi mudzimba dzavanogara. Wakunda wenyu havachaonekwi sewakadzi mudzimba dzavo. Zvombo zvinenge zviri pabasa. Ino munochifunga kuti iyo pachayo inogara yakaita kunge zhonje kuti twi iyo pachayo. Haina nguva yekurara iyo pachayo twi. Pauti panosara munhu. Rega henyu muende kunguva zvibereko zvenyu zvava zviri munhamo. Inini ndaifunga kuti maitofara kuti masunungurwa because iri bhazuka grenade rinogara rakakoka harina ndabva kubudamo. Handichakudetsera yangu mama. Hey. Varume tisazodaro.
ukaona tsoro ichigadzira tuma bhobhuka iwo usati wakrosa maraini pakati paya kunerwa basi. Nyika ine nhamo. Bvunza henyu. Hayi regai tikubetserenyi izvi regai tinyatsokutorera chokwadi. Ndawana zvawanotiita bati kawataurira chokwadi. Baba wangu wakapfeka hetore apo ndowane zvimwe zvacho izvi. Uyo unozviti ndi Richard amondimufundisi kuti kobva kwauya izvi zvacho izvi. Unasahwira wake mumusha. Warupota wachiti waiwirirana mukati kuti auya akati mukoma auya akati sisi uya akati tete. Mukufambidzana kwezviro zvavo izvi. Wachisimbisana mati aiwa isu hatifambi ngatinamati. Sisi. Hano andozika. Tete wacho kana aripo ngaabatsirwe. Tiri kutaura kuti tatopedza izvi zvaenda zvichivhakacha. Matotaurirwa tete. Aime. Ngaabatsirwe tete kana aripo. Kana aripo ngaabatsirwe tete. Unodzi tete. Kuti mune zita. Saka mamuona. Kudini. Musazaite ndotodza kutambawa. Ikuda kuti wabatsirwa na tete wacho zvinhu zvitinakire. Uyo ataurikawo nhanzvadzi raRichard rabuda iro ratete Richard ndakatobuda ndakatomuzivawo kubuda kuziye kumuziva kwandakatoti ndi Richard ndakamuzivawo kupurikidza nemudzimu. Ndoiti Richard. Gora tete. Gora kuti Richard ndakamuzivawo kupurikidza nemudzimu. Richard. Gora tete iri. Ratete iri tete. Ndinoda kuti chiitwa ka. Mune vanhu vanga vasikatendi pakufamba munzira dzedu dzanidi. Mune vanhu vanga vasikatendi ba. Waiti vamwe vaitotituka. Ing'anga mapinza ng'anga mumusha. Wacho akatondituka chako. Vana vacho vari apa. Vaizvizwa vana vacho vari kutuka. Saka regai titi. Mira mwana wedu usavhikire mwana wedu. Atisuda zvapera. Zvapera ndosaka tisuda kutaura zvemauyu. Chiremba ndokukumbira hangu izvi. Musari mapisa. Hatisati tatendere. Imba hadzisati dzapera. Aiwa mirai. Isu tinoita zvatiri kuona hatitumwi ba. Kuti tidai musati. Musati tumwe. Asi kana mine umwe wenyu wamuno pamwe munoti handazvoitwa ndega. Unongotaura gururu wangu kuti zvisapedze nguva kuti gururu wangu takamboenda pakati. Bozi izvi toda timboshipinde mumatare ekumbonisana izvi. Chiremba, kuti zviro izvo ngazvipiswe zviende nezviro zvazvo ngazvirege kutishandisa tombo icho. Tombo icho tinoti chirege kutibata hatichachidi futi ndinoda kutonamatirwa nesu vari kuona apo kuti chombo ngachiende nezviro zvacho icho. Pano vedu weini huni dzaaneta nekungopisirwa huni dzangu pano chipera. Vanhu ngavatore huni kudzimba dzavo dziuye zviye zvipiswa. Ndaneta nehuni dzangu. Ngavanotore huni ndaneta nekungopisirwa huni dzangu pano. Vanosiya pakati nyangara. Pakadama midziyo chaiyo haibvizwi. Motongondofutswawo kana usingachakurimatisi. Varume nyangara yedu toida bhozi tinopone. Yes, nyangara matonyara kuti zi. Zvedi baba vati nyangara leo inyara kuti zi. Chokwadi mbuya nyararai. Tandaripa. Chinoita ngechikudai. Mirai tidai. Musaite ruzhaba imwimwe. Iwe kani. Apeno.
Kati ngwanda iri mumisi. Varume huni handi dzekuramwa ba itonzai masagi huni dzine mutsawa plaza yamatanda abatirega pasina matsotso. Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, tete.